Makadi mhuri yeZimbabwe nhasi tina mukoma vatinavo panapa vane chikumbiro chavo chavari kuda kubatsirwawo nacho nemhuri yeZimbabwe. Regai tivape nguva yavo. Makadi mukoma? Alright, manga mati chikubatsirei nechii muzuva ranhasi? Chikumbiro chenyu, takaona mune chikumbiro chamunacho chamuda kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsirei nacho. Tingakubatsirei nei? Ndingangoti ndakaisa request pandakaona muchiita zvamanga muchiitawo pachirongwa chenyu, ndikati sezvo ndogona kuwanawo rubatsiro ndiri munhu ari kunetseka ari kudawo rubatsiro. Inini rubatsiro rwangu rwandaida kubatsirwa kana kuna vanoziva information yekunonzi ndakanzwa vanonzi vatinashe mugaba vanoita zveDNA, so ndaikumbirawo kana pana anoziva kuti vatinashe mugaba vanobatika sei mundiitira kundikonektawo ndikwanise kubatsirwa ikoko. Ndaida kuitwa zveDNA. Alright, nyaya yeDNA test yamuri kuda mukoma vanokwanisa kukubatsirai vatinashe mugabe nayo. So imi nyaya yenyu iri kuti chii? Mwana muri kuti mwana ndewenyu here kana kuti muri kuti mwana haasi wenyu? Zviri kufamba sei munhu ane mwana wenyu yoro pamuviri? Tingati nyaya yangu mukoma ndingati asati mwana musikana uyu achiri ane nhumbu. Saka nyaya iri panhumbu iyi ndeyekuti ndingati muna January ndine musikana wandakadanana naye through internet. Takasangana paFacebook. Ini ndogara kuJohannesburg, musikana uyu anogara kuCape Town. So ini nemusikana takangodanana paonline, hatisati tasangana face to face, takangodanana zveinternet. So musikana ari kuti ane nhumbu yangu but hatisati tambosangana zvedu, takangosangana painternet. Mamirira zvanga zvakaita. Makasangana paFacebook mukaonana here? Ndanzwa sekunge mati takasangana paFacebook but kusangana one on one hamusati masangana. Kuonana hatisati tasangana zvedere, tanga tichada kuonana face to face, hatisati tasangana face to face, tungotaura paWhatsApp nekufonelana, hatisati tasangana. So izvezvi zvingakuita zvekuma5 months ndichidanana naye. Saka iye ari kuti ane nhumbu ine 4 months, saka hatisati tasangana, saka ari kuti ane nhumbu yangu ine 4 months. So ndaida kubatsirwawo nemaDNA, ndatya kuti pamwe ndogona kuramba mwana kana kuti nhumbu haisiri yangu izvo iri yangu. Yenyu. Zvanda kunetsekanawo nazvo. Saka ndaikumbirawo rubatsiro ndikwanise kutesta tiitewo maDNA ndioneshawo kuti nhumbu yanaye ndeyangu zveshuwa here. Alright, anogova nenhumbu yenyu sei mukoma semataura maita kuti muchiri kungokomunicata, hamusati maonana face to face, asi makuti munogona kuramba nhumbu yenyu? Zvakafamba sei kuti muzo